Indinonzi Beauty Jiji, ndiri Secretary General weZimbabwe Free Range Poultry Association, unove mubatanidzwa wevarimi vanochengeta huku dzedu dzechivanhu, matoki, madhadha nehanga, uye nezvihuta. Vamwe vane zvihuta zvisati zvapera zvichiripo. Isusu chinangwa chedu seZimbabwe Free Range Poultry Association ndechekuti upenyu hwevanhu huvandudzwe, husimudzirwe in line with Vision 2030. Tichibvisa nzara mudzimba, tichitarisa nyaya yenutrition yekuti mazai nenyama zvine utano, tichitarisawo nyaya dzeemployment kuti vanhu pavari kucommercialize huku, madhadha, mateki nehanga vakutsvagawo vanhu vanovabatsira, vakutoitawo vanhu vanenge vachitoraramawo kuburikira nemaenterprises iwayo or mabhizimusi iwayo. Chechina tiri kutarisirawo kuti vanhu vanoita mari kubva pazviri. Isu seZimbabwe Free Range Poultry Association tinobatsira varimi kutengesa or kuvalinga kumamarkets, whether kuwana chikafu chehuku or kutengesa maproducts achona. Zvakare isusu seZimbabwe Free Range Poultry Association tinopa dzidziso kuvarimi. Tinoita matraining, zvidzidzo zvatinopa kune varimi zvekuchengeta machengeterwo ehuku, zvezvirwere nekuti dzidye zvakanaka, nezvekudzvara maherbs nechi. Izvozvo zvese tenge tichiitira kuti vabuditse huku or maproducts zvinobva muhuku zvinenge zviri zvemhando yepamusoro. Patakatanga muna 2015 takawanawo inquiry or vanhu vekunze vaitsvaga huku dzedu dzechinyakare ivo vaida dzinenge dzichinzi dziri kumita mastandards enyika yedu. Patakaenda kuStandard Association yeZimbabwe takabva taudzwa kunzi hapana mastandards akambodhivhelopwa ezvehuku dzedu dzechivanhu. Ndopatakatanga kufunga kuti toita sei kuti tishande pamwe chete neStandard Association. Standards Association ndobva yazogamuchirwa, pakaitwa technical committee yataigarawo isusu, namanje tinogara mutechnical committee yeStandard Association. Asi isusu drive yedu yaive kumeka sure kuti huku dzedu dzechinyakare, madhadha, mateki, hanga, pave nestandard yekuti tinodzibudisa sei, tinodzirima sei, todzichengeta sei dzichimita international standards. Saka pakazogadzirwa technical committee yakazogadzira standard riya, tiri pamwe chete neMinistry of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Rural Development. Ndo pakazobva mubairo uyu wekuti gore rino isu takanzi tisu kampani yakashanda zvikuru panyaya dzekugadzira mastandards. Standard redu iri pakalaunchwa naMinister of Lands, Agriculture, Fisheries and Water Rural Development, takaudzwa nemukuru wekuStandard Association kuti rariri rekutanga mucontinent yedu standard reFree Range Poultry tichitarisa zvechinyakare zvedu. Saka isusu tinonzwa kufara because zvakuita kuti kwatinotengesera tichiendesa taane benchmark, takaproducer inonzi code of practice of good agricultural practices in free range poultry production and marketing in Zimbabwe. Saka iroro ndo rinotidzidzisa munhu wese, rinosungira munhu wese achada kutengesa maproducts ake achiti ndefree range kuti atevere namo isi tichitarisa kuti ramangwana
panofanira kubuda certification yemaproducts edu efree range. Isusu tiri kufara nekuti izvi zvakuitawo kuti vechidiki vedu vawane zvekuita, vakasununguka vachiziva kuti kwekutengesera kwagadziriswa zvakanaka. Saka isusu tiri kutarisawo kuti vechidiki nemaschools atati kutaura nezvawo, vana vechidiki, vasikana, vakwegura, tiri kukurudzira kuti varime huku dzedu dzechinyakare pamwe chete nemadhadha nemateki nehanga, kuitira kuti tizviendese kumasupamaketi edu ari muno nenzvimbo dzekudyira dzinoshanya vashanyi vedu vanobva kunze. Isusu tinoshamisika kuti muno muZimbabwe nyama dzedu izvozvi zvanahanga nemarodrana zvinonzi special. Hazvifaniri kuve special, zvofanira kuwanikwa muhotera yoga yoga, zvowanikwa mumarestaurants oga oga, nekuti iye zvinoti ane mastandards, zvoreva kuti zvaane mhando yepamusoro. Kare zvaitarisirwa pasi zvichinzi zvine tsvina, hazvina mastandards, but iye zvinoti ane standard rinotidzidzisa kuti tozvirima sei, tozvichengeta sei, todziuraya sei, todzitransporta sei, zvese izvozvo zviri mustandard. Saka tiri kuti vechidiki, vakwegura, vari kumamisha, vari kuzvikoro, ngatibatanei tirime huku idzi dziwanikwe kwese. Iye zvinoti takukwanisa kuendesa kunze kwenyika takafara, tichiziva kuti zviri kusangana nestandard yedu yeZimbabwe, inove yakagaidwa oro yakatungamirirwa nedzimwe mabest practices zvinoitika kune dzimwe nyika dziri kuitawo free range. Isusuwo takutoparticipatawo kupa macomments kuAU kwavari kuitawo mastandards eAU. Takutoonekwawo tichiti vachitodzidzawo kubva kwatiri, nekuti ndozvatakaita tikapuwa company award of 2023.